Right, atete. Mafamba zvakanaka here? Ah, makorokoto. Right, mwana wenyu go. Ah, wonderful. Imi makambo here kuti first time kusangana atete. First time kusangana. Ah, makorokoto. Ndikuratidzwa nengirozi atete kuti mu family yamakaberekerwa vana vakaberekwa namai venyu kune vakafa zviri mysterious zvokuti vanhu hamusunzisa kuti vakafa sei because maishuviro kuti age dzavanga vari vanga vachifanha kuvawo vana vararamawo right saka nyeripo ndei kuti ndido kuti ndikuratidzei zvimwe zvinhu manje zvamamusiri kuona mu family room kuti mukazvigadzirisa tete mune machengetedzeka wokubva kwazvira ndipari patadare makorokoto bedonorai mwana ari kumusana muburu setoni mubatei zvenyu makadaro haingo mubatei zvenyu makadaro makamupa zita rababa wemurume wenyu nderekuti chii right makorokoto kakazvarwa muna September wa September yakudono which is 29 September ndopa kakazvarwa shala seke beregete gaskita right atete chizoserai zvenyu mwana uyu kane calling yamwari kamwana ikakaka bright all right now imi matete ndokuratidzwa nengirozi kuti pane dambudziko rekuti baba vemwana uyu havana kufa vapenyu asi vakakusiyai kukusiyai kwavakaita vakakusiyai nekamwe kamambara kandiri kuratidzwa munyika yemweya kavava kugara nako izvezvi kasi havasi kugara nako izvezvi nekuda kwokuti vakakarora vakagara nako izvezvi nokuda kuti vakangokusiyai kubva vaenda kumba kwemambarawo now regai ndikudzei zvakaitika nekunyepera kwavakaita mozouya nawo tiwabatsire murume wenyu chakaitika ndechekuti atete muchigarisana naye mumba kubasa kwaishanda kune kubasa kwaishanda sokwaipfekwa mahovhoros kubasa kwaishanda kwaiva nemumwe mukadzi aita zvekubika handimunoziva zvo zvoti kana palunch time vanhu pakubika pai vanonotenga chikafu kana kuti vachidya mukadzi iyeye aiva nemurume waigara naye but murume waigara naye angari chidhakwa angangori murume asina basa waisanyanya kuda but aiti kugara naye mumba ndokutanga afe nemurume wenyu imimi achigara nemurume uyu saka chimhinzi aiti akarara nemurume waugara naye orara nemurume wenyu akarara nemurume waugara naye orara nemurume wenyu kuzosvika azoudza murume wenyu imimi kuti abata pamuviri saka akusiya bharanzi uyu otsvaga imba yekurenta vobatsirana kubhadhara renti rokubatika darira murume wenyu atete nekuda kwokutanga ashandisirwa mushonga akabvuma kuti nhumbu iyi ndeyake obva atanga kugara nemukadzi uyu kasi ndikunzi nengirozi nhumbu iyeye yanga isiri nhumbu yake yanga iri munhumbu yemurume iyeye chidhakwa saka zvarova kuti murume wenyu akabatirirwa kugara nemunhu uyu in the belief yekuti ane mwana nemunhu uyu nyambirwana mwana nemunhu uyu mwana wake chaiye ndeuyu brighter rapa right kuti muone atete kuti zvandikutaura haisi guesswork imimi munoziva kuti kugara murume wenyu kwakazvarwa mwana mukomana makanzwa kuti mukomana akazvarwa zvakatozokurwadzai because pane munhu akakudzai makuhwe kuti mwana wacho ane zita remurume wenyu murume wenyu anonzi Solomon musacheme zvenyu atete tiri pabasa ndesaka tikukubatsirai musacheme zvenyu yemira patete